VP Costa noChiwenga vakajamuka ende vati tozohoma musoro panguva ino. Pari kuonekwa kunzi ZANU-PF iri kumanya-manya iri mubishi kuti iamende the constitution ikwanise kuatinda 2030. VP Constantino Chiwenga zvake panguva inoi, panguva iri kuonekwa kunzi everyone vanenge vakapfeka marigalia akanzi 2030, angava makepu kana kuti masuits anenge akapfeka and everything. Vamwe vanenge vatori maflag, vamwe maplacards akanzi 2030 ndiye Amazon. But VP Costa noChiwenga anoboycota zvake uye akapfeka this regalia muri kuona yakanzi 2023. Ndisatapinda mashoko ari kuoneka kunzi VP Costa noChiwenga vakajamuka. Don't subscribe or like on the bell icon. Zvamuri kuona VP Costa noChiwenga aiwa vanotoya zvavakapfeka regalia ya 2023 yekumashure zvayo. Panguva inoi iri kuonekwa kunzi right now even mutungamiri wenyika akato-initiate kuti ngakuitwe macampaigns ekuamenda the constitution. But tinoona news box inobudanyira kuti President Nelson Mnangagwa addressing the ruling ZANU-PF Central Committee meeting in Harare earlier today against a tense backdrop of the party's deployment of its structures to campaign for the contentious constitutional amendments extending the presidency term and challenging the political, electoral and governance system. Tikuona kuti ndo iri tova goal yeZANU-PF kuti vaatine vision 2030. But VP Costa noChiwenga atori kumashure achiti no, I won't support that. Isusu tiri kuda ma 2028 elections and panguva ino anoya zvakapfeka regalia ya 2023. Zvinozoratidza kuti VP Costa noChiwenga is against zvese zviri kuplaniwa with the ruling party ZANU-PF nezvigananda. Mashoko anobuda panguva ino anoonekwa kunzi as the general anoonekwa kunzi even mucabinet meetings anouya achioposa, akamborelease another dossier and panguva inoi mukatarisa mapublic addresses ake ndeyekuuya achidzikisira achiti no to 2030. Pinda comment section medu mboridza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pe-the stands iri kurwa naVP Costa noChiwenga panguva inoi achioposa these amendments. Don't subscribe or like out on the bell icon.